Kuda stage na ngizoona kaini. Saka pay go bani asponda jo boxing mana ba. Ice workshop eh. Ngine so boxing ring. Oh, mahora. Iro ko ichusha iso abuja kan WBC. Both like Chim. Kuda bande instead of ku Zambia muzozwa muze the next round. Akusina ni round babi ndakakudzai. Ndibakita play round. Akatozwa belt kuda. Ibabi ndibenda. Asu jono di asu kuya no defender. Takatozwa ize takatozwa bande repeat. Icho. Hoyo. Right, the game one nasi vachiro wa munhu guys ndakafuta kurowa zvokufa pano nasi ndiri kurowa naye guys. Tikurwa mumwe chimomo. Sisi mimi ndo vanopedzera munhu pa. Ndoro ndikafa nasi mirai muone. Apa vasi kuziva kagiya ramakapfeka. Hey. Mahora. Ndoro wane giya iro ibambi nasi mirai muone. Aiwa chimokanda mashoti toni kana mashoti. Aiwa achakanda nditi zvotafambire. Aiwa tochajaga Glaze. Batata jawo kumira. Ngava garai papa guys uyai tuone. Kwai ndochiziva chisikana ichi muchimorose nawazana indlovu. Wamuziva? Akwira inda. Ainda. Saka sisi kudira vanhu mvura ndikanekupa mvura pano pakona. Mvura dzangu. Alright. Iripi? Alright. Iwe. Ndikurowa manje mafaith. Iwe. One, two, drop, 2, 4, 2, nice. 2, 1, 2, let's go. Very fast to say. Jab, move, 1, 2. Ayo shamwari Grace zvokuti ndikucheka kana rudiza zvako izvo. Ndikukuudza kuti mwana akuita zvako uchanzwa kana vanhu vangwari kuri kuopa jazz. 1, 2, 4. 6 go. Iwe. Wakasimba aiwa kana. Izvi hazvisi kurwadza izvi. Izvi. Hazvisi kurwadza. Zvakaendwa. Guys, ndikupinda mubox naye manje rambai makatarisa. Ari kumbopreparewa. Ndigoya somurova zvakanaka. Kana ndapinda mukatu. Patina handisi kuita boxing guys, ndoita street fighting.
until I lose head. Ovya. Jab, 2, 4, up, jab, first, 2, side, 1, 2, and 2, 2, Serious? Anzu, you know that new dog father. 2, They want to take my legend soccer game, Mumbo. Hey, I fast and order. She's fast. You must not say, I quickly. If you demand it, you move to America. Yeah, Torina. My comments. She's 26. And the name Murumere. I know Robo. And the coach is very good, but he's married. jab, first, 2, 4, jab, first, 2, this is the first, 2, this is the first, you can go, hold, 2, 2, 2. Very fit, Shagishan. Very fit. Kuda kuzatoni yeye utantenashia. Kwa shisesho kuna president. Aiwa ndosaka inini ndiri pano. Ndosaka ndatouya pano kuti masports aya ndichamatevedza inini. Ndichiisa vana ava pamepo. Nokuti Zimbabwe government haisi kutombori recognize vana ava. Kuti vana ava vane talents. Haisi kutomboona. Tozati makatarisa Mnangagwa. Vana ava vari kuda support yenyu vane talent ava. Musikana uyu. Tichatotatadza tinotori nemasoka star mastoka legends atinawo panapa akatotauya kuzosapotawo. Saka imi vanhu vemasports if you don't support one another ka muchitsikigwa nesuka talent yenyu ropera sati ratanga. Kwai ndichihera ndima moyo chihera wedu. Ndipari zvikutomunakizaona passion nazvo. Ndima moyo uyu asi chihera. Akwira muna Toms guys, aenda na Toms. Achema zvisingaiti memory, zvisingaiti tose. Ndichaudzwa nemadhayari zanga ari papa house. Kwachemiwa kuita mariro. Ari fast mwana. Ndoda kutraina wedu. Muda kutraina, ima mutraini zvakadai izvi munofana kurohwa majaira varume. Zvoda vachiri fresh up.
hai mazviti imi munotenda zvatoita zvezvo zvekutamba zviya zvekungoita spoti makaita inonzi cardio ndiyo yatinongoita kwete izvi zvevaprofessional unorwa ukafa dunha mazinyo chaiko uyu anonyisa mujolo kwete haanyiswi nemujolo uyu ajolegu anokurova kaukafa anonyisa mujolo kwete kunyiswa nemujolo angaita boyfriend ngamujolerawo anofiwa zviti haiti zvepafacebook mwana uyu vedu we haiti zvepafacebook uyu kochi ndivari kufemereka naye instead yekuti mwana afemereke haana Facebook page havana page ndi mamoyo ashu unogara once more. Once more. 1, 2, 3. I can go. And roll. Anyway. Go down. aiwa tisi tichawabatsira kwana masponsors panapa ndokuwari ndo basa redu tichapinda pamasponsors tisi tichawabatsira kutsvaga masponsors tinotoona strategy yekuti bc yevafa kupinda pamepu ende kuzimbabwe tetiriko pavari kutamba WBC yavo iba tetiriti ground ndo patodiwa nezidzedu dzedu take money saka toda kuti kuda tiroverewo ex cat father ya kuda anogona kurova cat father ya vadzose chikwereti hanzi uyu ndianomecha nadog father cat father vanorwa wakafa apo vakabhadhara mari vachimanya take money yasimba zvekudaro apa nomudherera kauchitomuona ubva watomudenha unofana kurohwa ari fast ungati ari pamagetsi quite in my head I can do this. Somewhere munhu esati ndozviita chipinda mukationa zvinorwa sekafa. Kana tauta killing man take money. Kana taupedzisa munhu una zvake. Andikundi ndoruma kana ndarohwa zvindomuruma. Musoro wako ngoshirwa kai baba. Apa ngoshirwa fair kumeso. Unaona? Unokuchira ukasa different unowa kuso chako chaiko kurohwa chaiko. Iye manje azvimbi. Zvakanakira. Ndakwana mechi yake ka andiri pa YouTube. Ndakanoikwedesa pa TV picha kuona. Musikana mutendo egona akazvimba kumeso kuso kudai. Iye ana kana mbozvimba. But aiuya musikana wacho naye waizama. Nani power yakaisisha. Anofanwa kuti wana fast yake. Ari fast. Ku fast ndio inodiwa kapi. Yo, shots. Long. Chiwo plenty I'm busy andikuna kuti ndandiri busy message WhatsApp ndosiya iko konchazokuona kana nda free ndimboje wakadzangu nyaya yasikana zvino ndingangoita ma problems enyu kwangu ndomatenda nguva iyi ndichauya WhatsApp kana nda free 2 4 pa YouTube chaipo iripo tasai mechi yakanzi mechi
Hook. Hook. Take money. Yes. Ah, she's fast, shame. She's fast. Wadzora weight here. Wadzora weight. Wadzora weight. Yeah, that's good. Okay. Happy. Ili kumsoni garage damage. 1st of October. So, yes. So month city Kuzima ndi. Eh. Hati Unonga nani? Don't worry. Yatiriko. Opponent ndiani? Tilina Munoz. I championship. Yes. 5-time champion. Tunabasa ni record. Tetiriko kokoko. Tuto ya kusupport atisemesi. Aya, hard fast. Omune mriko. Uzo wari utoba. Live nona kizanona. Ngenda uzothi ngakuri speed singayithi. Ngakuri speed. Vanhu vanotraina. Izvo bhora. Ndarika zvenje bhora. Apedza. Iye anotraina ka 3 pasiva. Ka 3 izvi ka 1. Handisi kune makweva siri kona izi mushu. Last pair. Yes. Hook, shot, shoot, shot, yeah, shot, shot, zimene muri kupinda were chido black zvandakudza udhara handisi kuti mukutaura zvenyu zvamukutaura mukonversation mukuzvani ndakudza kuti Shakira aenda ndakudza kuti apinda muna Toms. Bvunzai vanhu vari kurengi uko vakudza kuti vandiona kurengi vangani nei ndichafonera alright mirai ndifonere iri pini orasira motikari yamuda nebackground mirai ndifonere munhu ari kufamba naye munzwa mune nharo ndiri kuzoti aenda muri bhizuti haana kuenda anga chimubhudisika rangu riripo yesterday less than 316 megabytes hotspot wainani iri nafungai double up, one up, double up, double up, double yeah, we're done. Yes. And that's the fungi. Wait a minute. Mapeza. And still. Aba matunda maminutes mangana. The WBC. Abataka udhara kamani Okay. Abataka udhara. Yes. No, Baba. You Alex. And still. Yeah, man. Yeah. Pakaipa. Let's go. Yapakuromu. Yes. But I mean, number 30, you reach me way big. Because I big up and I sign the business numbers and I put on a conductor. Story about. And the job like in the whip. Into Kuzai, Panaman, the Kamba, Yay, Panaka, Panamanda, and Indega. Sakandoku Nyepe Raichi. The P1 Kikiri business card is. Do you phone them with that famba is? Can you phone it? And more proof from that he left it. But I. Muwandinga kunyepera ikuti munhu aripo ye munhu aenda mira ndifoneka manje ndifona mukafona nokata live zvekule inokata live kuifunga indi pa hotspot indi ndishandise fone muzukuru wako Sabina Jonasi kuda muzukuru wako alright yes kan Sabina Jonasi anjadzifungai Bamni iti yako hotspot pale introduction side. Akupedza sawa. Chapeki kuti. Ungari kupedza ndi first round. Unoenda zvima round. Vari kuti vachadzifunga. Kuinda.
Oh, you never know if you see what spotted going to be. Depending to the image what's spotted. Quite smelly shipping there, couldn't zero way. It's paying to the change without zero. Don't be the man, anything. Yes. And still. You know, make money, take money. Oi. Saini kada ndipinde mwana ndina kupeka kitika in guys ndorowa. Aiwa chipinda mchipedza mwana manje muratidze kuti mimi mamoyo manje. And now I'm introducing to you the one and only Facebook champion with postgraduate degree in popotology, SIS MELLY. Right, yeah. Hey, put my glass. Zazotanga manje. Oh yo. Não precisa stress. Não precisa. Agora são promessas de eu cuidar. E agora as ficam para tudo. Boxers, no shakers, no eating without the belt, observe the commands, protect yourself all the time, corners. Please, mutichengetero muromo wedu tichiri kuda pa Facebook. Kuda, please reserve muromo wedu tichiri kuda hawo pa. Yeah. Cut the ring, SIS MELLY. Knock down, first knock down. Bemvura. Class belt muruna tauta utena ne belt. Saga. Box. Hey. Can I have a fight, Gules? Can I have a fight? Gules, I see UFC, Gules. This girl is going to fight over 10 rounds. 10 rounds. Take money. Yes. Udzama fans kuti wakavachengetera chiko musi wa 1 October. Mafirecrack. Change kuchiputika mafireworks. To beja iri knockdown iri kuya
kune vakapusa vakabheja dzimba nemota pana K3 Serious? vachitadza kubheja pamazimbabwenzi iwo ari mazimbabwenzi sabotage manje makanyara this time mukazvita izvozvo muri kunyura muri kunyura Right, mirai munzo TKO iri kuya muround nambani round 3 zvakatopera zvakaendwa zvakanonoka zvabvara mirai munzo guys muri kuna tiri pano ane match musi wa 1 October kuZimbabwe saka toda kumusapota tenge tiripo guys. It's high time we support our own women and who are in sport because they are not pamep avaonekeri, they are not visible, vanotsikiriro and the same way we support my artists anoimba is the same way we support our own women. That's supportable now, you guys. So I have a better strategy that I want to, I'm not going to say it here. I'll run it past by Mr. Moyo, name management, then we'll bring it to you so that Chase can participate. Manawi, I want something. And more because in the case of a fight, and to Mexico, but you talk about arena, Mexico, Muneke Makazara. Muneke Makazara, if you go to I'm going to 50K, Kumba. But what do they get? But not pay us at Batanga because we don't support. Our number sponsors. My companies, you are watching, many companies. This is the time for you to shine. Get involved. And so that and more. So guys, we are here to support you and we will support you as diaries. Guys, chiba pano kuvamusa 21 ma chiku yokuZimbabwe bora benetibo. Ma James akutamba muno SA muno ku Pretoria. Pane yefiche ndakapiwa. Saka chenge support vakadza vari kuya kunetibo. Chapai madetsi vari ku Pretoria musatipe ma excuses. Chasangana kuma grounds koko. Tichiimba sezva tikuzoita mwana kuti awini anda support. Noise dzetu dzatinochazeza tenge chisitati gere kuside kwake ikoko zvokuti tinomba simba energy yekuti wina mfana wina go kuda go. Saka guys, we have to come in numbers. Vari ku diaspora tichakurongera isu meeting yamuchabhadhara yamuchapinda nelink just to support and watch a fight. Munhu ari kurwa naye guys. 59 fights. 59 fights and number 2? Number 5 in the world. Number 5 in the world. 5 in the whole world, guys. Imagine. Saka ndiye munhu anenge achirwa naye. Saka tichange tichida kumusapota guys. Ngatimboibreaka record. Bande risare kuZimbabwe. Let's break the record, guys. With yours and my support, we can do it. Tina Edobe ina. Amomuziva nditika. Avatotaura mucomment section. Vataura kuti havanomuziva kambomuona ka. Vaitoti ngambouya panapa ngambouya basa sana mbata chambata chauya zvake. Anomaona. Saka Edobe ina momuziva guys. Former warrior antika former legends webhora atouyawo kuzosapota. Saka why can you not support isusu? Kana webhora chikwanisa kuya kusapota womusikana weboxing. Let's also support her guys. Chese zvinhu zviendeke handitika. Vari kuda kutorwa maphotos nebelt moya weIT anenge ariko handitika. Anenge ariko paIT nebelt yake ende pacha meet and greet aufa meet and greet iri mupipeline. Alright, tine meet and greet vari muJoburg vese handika so that you come momuona musazongomuonera pamatch chete momuonawo muchitaura naye muchitogoma picha nebelt ndakati tine mapicha angu nebelt hanimaona motorwawo mapictures nebelt ino tichitosabarana tichitoenda takadaro hanimaona saka ndogemera timune mubvunzo here mobami havasati vaisi vanda kusikanda maquestions kanda izvozvi yari kazi ndiri kutemba hangu ndiri kutemba handiri kutemba yokumexico aiwa tinoita kati flight tiripo pasizokanda paInstagram. muri masaladi paInstagram kana paTwitter. Facebook ndo yandisika. arungobvunza zita kuti anonzani iwe munhu kubvunza zita iwe dzokera kumana zvekutanga kunobvunza zita rake ungabvunza zita nhasi munhu akufana kubva shuwa aiwa bo ya hai hanzi Chiwandire watched your last fight against the Zambia in Lusaka. That was awesome. Yes, that was indeed awesome. Ana Facebook page guys, haite zve Facebook page. Haite zve hanzi Eden ina ndewe kuchitungwiza ku unit B. Imagine.
havana page guys vari kuda kumbofocasa, they want to focus, saka hanzi zvemafacebook zvinogona kuva distractor. Hanzi, very nice to see you, very healthy. Mr. Edobek Ina used to play football together na Howard Mutanda namuzea. Hanzi ndomuziva, takambotamba tese, takambotreneswa tese matapi wou Sensei Brighton Tangata Zim kickboxing champion. Ishuwa munozikanza our own Mike Tyson's sister. Yes, and I don't want